Nasi tiri kuno kudarere High Court. Uko kwanga kuchitongwa varume vaviri, Tapiwa Makore Senior na Tafadzwa Shamba. Vanga vachipomerwa mhosva yekuuraya Tapiwa Makore Junior mugore ra 2020. Mutongi wedzimhosva munamato mutevedzi aona varume ava vaine mhosva. Vachazenge vachipuwa mutongo wavo musi wa 12 July. Tataura namai vaTapiwa avo vati chinhu chichasiya muri yaparadzaniswa nokuti vamwe vanga vachiti baba mukuru vari kupomerwa. Ini handidi kunyepa, tatopatsanurana ndochokwadi. Handimbode kunyepa, tatopatsanurana bho zvakurema kuti vandinyatso hatichanyatso nzwanana ndochokwadi handidi kunyepa. Nokutwa kuti vamwana ngwa ari kusaidhi kwachiti munhu ari kunyepera assistance zvabuda hazvo pachena. Amene nokuti vachati kudini nekuti mazuve saya vanhu vanga vachiti munhu ari kuita se ari kufremerwa nyaya asi chokwadi chabuda pachena kuti munhu ari mumunyaya. Pane vataura zvekuti semhuri munofanha kunge muchienda kucounseling nekuti zvakakuwira izvinhu zvakaoma. Asi tikuona kuti mhosva yakaparwa 2020 kusvika iye zvino izvi manga muri kurarama sei zviri kukubatai sei? Zvanga zvakangooma, zvanga zvakarema, for sure handidi kunyepa. Zvanga zvichitotarisa kana zvimwe zvinhu zvekuita bhozi zvichingozvifunga zvichingozva kuti kune imwe nyaya iri yenyu zvanga zvichirwadza for sure handidi kunyepa. Mune vamwe vana vamuinavo imimi, iko zvino izvi, vana ivo vari kuzvigamuchira sei kuti Tapiwa haasi sipo? Vana vari kutorwadziwa zvakatongoma nekuti nini mutapiwa yanga ari one mukomana anga ari pakati pevana. Vana vasara vasikana saka zvinovarwadza kuti hanzvadzi dzedu one yatanga tinayo. Zvikuremera vana chokwadi handiti kunyepa, vana vari kutambura. Tapiwa akavigwa asina mutumbi wake wese, musoro wakanga usipo. Saka nanhasi here hapana vati vada kubvuma kutaura kuti musoro wemwana uri kupi? Hapana. Hapana tabvuma. Ndapi mashoko amuruda kutaura kungave kumhuri yeZimbabwe nekuti kuona kuti nyaya yekuuraya former rituals iri kuramba ichiwanda. Chandingangoda kutaura ndechekuti vanhu ngavaite mari dzekuzvishandira neziya kwete mari dzekuda kuuraya vamwe vana vevamwe kuti vaite mari. Munhu kana nemhuri yake kana afunga kuuraya ngaangotora mwana wake achekerese kwete wemumwe zvinorwadza. Sisi changa chingo tarisiro tide vango gara kuwa sadzoke zvavo. Sisi muno musina mutonga wavo kuti munhu anourayiwawo ngavagarire zvavo ikoko nekuti nini wangu mwana hanchamuwana kaini. Zvii zvinotorwadza kuti munhu anenge akauraya hanchafanira kamuwana zvachose. Saka niniwo nepfungwa dzangu de vango garirako upenyu hwavo hwese zvavo vari kujera. Tiri kungorwadziwa, zvingoramba tichingorwadziwa because vanhu vacho ihama dzangu. Zvakangofanana nekuti ndindauraya mwana wangu. Saka zvinhu zvinongoramba zviri kungorwadza, zvinotoramba zvichitowedzera kurwadza. Asi tanyeva nekumwoyo kuti vapo vanhu vari kuzivikanwa kunzi ndo vakauraya mwana. Nekuti nguva dzese idzi vanga vari kuramba kuti havazvizive kuti mwana zvakafamba sei. Hazvitsananguriki. Hazvitsananguriki marwadziro acho kuti zvinosvika papi. Asi zvinotinetsa zvinotishungurudza. Zvinotinetsa zvikuru. Baba vaTapiwa vataurawo zvakare kuti nekuda kwekudzidziswa kwavanoita kuregerera. Zvinhu zvavachatora kuti vakwanise kuregerera. Zvakaoma uye zvinongoramba zvakangooma. Asi kungoti sevanhu vanoendawo kumachechi tongodzidziswa kuti tiregerere. Kuti tisarambe tiri kuremerwa nezvinotirwadza. Saka chikuru takutongoisawo kuregerera pamwoyo. Counseling inodiwa because pane zvimwe zvinhu zviri practical zvekuti unotadza kugona kuzviita kana usina kuzviziviswa kuti ndo zvinofanira kuitwa. Asi tongoti zvanga zvakaoma uye zvakaoma hazvisati zvapfawa. Ende Tapiwa ndiye anga ari mwana mukomana ega, vamwe vasi vasikana. Saka munongoziwo pachivanhu chedu mwana mukomana tinomuda chaizvo. Saka chinhu chakaoma zvinoramba zviri kutiremera. Pamakawirwa nedambudziko inyika yese yakachema nemi, kune vakauya vakakupai sapoti. Chii chamuda kutaura kune vanhu vakamira nemi panguva yakaoma kudai? Aiwa tinovatenda zvikuru.
tinovatenda vese vakamira nesu nekuti vakatirwira pakanga pakaoma zvikuru zvekuti hataimbokwanisa kumira tega asi vakamira nesu nanhasi vanongoramba vachimira nesu aya ndinotenda mhuri yeZimbabwe ndinotendawo nevari diaspora vakamira mira aiwa takawana kudzirwa nyange tanga tiri pakuchema aiwa takawana kudzirwa zvizhinji vanhu vakauraya Tapiwa vabatwa nemhosva asi tikuziva Tapiwa akavigwa asina musoro chii chamungade kutaura edza kuvakumbira kuti vanyevenutse moyo kuti mutumbi wemwana ukwane wese dai zvaikwanisika iwo vemutemo vanenge vaita kuti vanhu vabvume mhosva yavo vaibva vangoti gadzirisirewo ipapo kuti musoro wemwana uwanike nekuti hatina zororo misi yese hatina kuzorora kuti zvishuwa takaviga mwana mama mapisa akaasipo zvinhu zvinotinetsa zvinhu zvinotirwadza ataura akamirira mhuri vati vanofara nezvawanikwa nemutongi wedzimhosva kuti vanhu vawanikwa vaine mhosva ndozvatati tiri kutarisira zvishuwa kuti justice iite prevail saka tiri kungotarisira kuti zvingopera mune zvakanaka nekuti zvishuwawo takamirira judgment iyo kubva to 2020 up to now saka tazvigashira zvakanaka saka takungomirirawo kuti ingopera mune zvakanaka tanzwa kuti muri spokesperson wemhuri zvichireva kuti muri kuti ivava vabatwa nemhosva imhuri yenyu zvakare zvinhu zvakaitika izvi zvakabata sei mhuri yekwamakore zvakaafekta mhuri yekwamakore zvakanyanyisa zvekuti munoziva kuti vanhu vari paukama hwavo zvinhu zvisakamboitika mudzinza ravo muupenyu hwavo magariro avo ende vanhu vakagara pamwe chete vakagara muraini rimwe chete area imwe chete kuti dzimba dzako apa dzangu dziri papa ende nichikutora samukoma nichikutora semunin'ina zvaafekta zvakanyanya zvekuti zvapa division kufamily zvakanyanyisa ndeape mashoko amuri kuda kutaura tiri kuona kuti nyaya yemarituals muno muzimbabwe itoramba ichikura mashoko apa muda kutaura kune vamwe vari kutoronga kuda kuzviita iko zvino tiri kuona kushata kwemarituals chinhu chandingakurudzire zvakanyanya kuziya mwari kuti ukaziya mwari unenge wachengetekedzeka zvakanyanya nekuti zvimwe zvese izvi hazvina kwazvinokusvitsa zvemarituals izvi hazvina kwazvinokusvitsa kunze kweiye kuzvisa zvese kune muridzi wazvo kuna iye musiki wedu zvemarituals izvozvo ndozvauraya nyika ndozvaparadza nyika yedu ndozviri kukonzera zvese izvozvo dambudziko ratiinaro nhasi iro riri rekuti hauzoziya hama hauzoziva kuti mwana womunin'ina hauzoziva kuti mukoma wangu nekuda kwemarituals aiwa haini ndinotenda nezvavaitwa kubatwa ikoko because hazvitenderwe zvavakaita imwe wakaibva iwoyo wokuuraya mwana asi asina chaakakanganisa saka ndinozvitendawo chaizvo kuti danga kana vabatwawo vachitongerwa waipiwa mutongo wavo aiwa ndinozvitenda chaizvo munofungei pamusoro pevanhu vanoda kushandisa kuuraya vamwe vanhu kupfuma aiwa ngavasungwe vanhu vakadaro ngavasungwe vapiwe mutongo wavo wokuziva kuti izvi hazvibvumirwe kuti zviitwe Tapiwa Makore akawanikwa akapondwa musi wa18 September 2020. Mutumbi wake wakawanikwa wakabiswa musoro, maoko, makumbo. Izvo zvakazenge zvaakuwanikwa zviri pazvo pazvo. Musoro hauna kuwanikwa zvachose. Mwana akavigwa asina musoro. Nedzimwewo nhengo dzemiri hadzina kuwanikwa.